Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel. Kusangana kwadrukuta zvakare pano pa Gibbs Diary TV. Kana uri munyowande pa this channel, chingo subscribe wobaya the notification bell kuti patino upload video ndo chatanga kupiwa notification. Wokomenda, wolike nekushare. Izvo zvinotibatsira kuti YouTube inge chipusha video redu. Pano tinowa nemapdate akasiyana siyana ntika ma streets social media nemunyika yedu yeZimbabwe. Tisi nenyaya dzinopisa update ndayo nayo haiwa ndoda munozviziva mese kuti baba vaLucy Chivhayo vakatisiya. Ndoda muone Jabreza achichemedza vanhu nekuimba parufu rwababa vaLucy Chivhayo. Nespeech ichataurwa nevakwasha kududza mukoma waChivhayo. Thank you for watching our content. Tichasangana kuma next update. Shoma ya pfuka takanga tiripo pana tichivatanidza nawo kama mukutenda Nyamuziwa ndini Chivhayo tinotenda kuti baba tine signature dzatakasainirana dzekuroorana kwavanhu. Zvino baba zvamusisipo kureva kuti pamakasaina hapana achasainura zvakasungwa. Kuuya kwandaita ndichibva kure ndinoda kutenda muroora wangu tichisimbisana munguva yakaoma kudai aigamuchirike, asi hatina zvatingaita. Munoziva kuti mwana anonzi Rugotwe iye akakosha zvakanyanya maningi, ari pamwoyo wavabereka vadudze zvavo. Saka mumwedzi yandataura mishoma iyi takabva taita Rugotwe mukuroora mukati momusha uno. Saka mazuva andiri kutaura ndekupupura nekutenda ukama hwakavakika hwandinovimbisa kuti hauchaparadzika. Mwanangu, muri yose yokwaNyamuziwa tinonyaradzwa nebasa guru rakaitwa. Vanhu vese vari kuuya panapa, kunyanya zvikuru sei vavakidzani. Ukaona muvakidzani achipupura zvakanaka zvaunoita, zviro kwazvo uri kudikwana. Baba, ndinokutendai mapupurwa. Neni ndiri kupupurawo kuti mumazuva mashoma iwati atakavaka ukama, basa renyu rakanaka norudo rwenyu raunganidza vanhu vakazara mumatende vabva kure kwazvo kuuya kuzoona kuradzikwa kwenyu. Makatikoshera. Fambai zvakanaka Nyamuziwa. Amai muri mumvuri wedu nokusingaperi. Ndatenda. Regai titende vakwasha. Kwakawanda kwatakamboenda vakwasha